chokwadi ere nezvokureketa zvoshomori. Unoshuwa? Ndikutokulaina zvemuradi. Ai, saka uri nyepeyo kuti panga chitadake kuenda kumaprayers paye. Nekaida kutoya ino hashenai. Ai, ndakatomuhwela musi unodhedza. Achitofamba akahengana nekamugenga iko kai. Achitofamba akabatana maoko akahengana. Uyu asi kutinzwa kurema udhedza. Ndaneta nazvo any thanks. Dai wachingoita akoti ndiyo ndigare kunoko. Zvivanhu zviyasoka. Be. Handisi ndakakuudza kare kuti ndikutoronga zvekuti uuye. I'm also tired kana kuita speaking around kwatiri kungoita. So uri kuti Isha, ipapa pairi lino kuti kuya kwandatoita kunoko. Apa shaika na wanu wavanonditeera. Apa wanoita kundichengera kunge ndo vachandiroora. Manje blazi ndakatovaudza kare vakatondiudza kuti anongosvika panapa tomuchikora saka relax hako baby. Usatombotya hako. That's better baby akweyo. Saka ipapa babanguru vari kupi? Iwe, relax hako. Usatombotya ngatiti atinoita katiri muno mwaizia. Hakuna kana anombopinda muno. Baby, are you sure about this? I'm not ready, Sha. Come on, babe. Inga uri kuziya wanika kuti tanga tane nguva yakareba tichimirira dheri rinenge nhasi uno. Ndiri kuzvinzwa hangu izvozvo be. Asi Sha, ndiri kungotya ini. Wadi kumbodongorera nepahwindo apa zimusoro rasekuru Oshomole Zimbabwe. Kana varipo harimbonetse kuona. Dongorera Sha tuzona after. Relax kani baby. Hapamborina chekutya apa. Blazi ari kutoziya yese iri kuitika waiziya. Pakangoita wana achaita munyama chete wekubatwa achaudza vamwe chete. Papa mwanangu wabva ndadari kujunga nechigunye chaiko. Isusu manje tizoenda kochera makuoko, tichimukira makuseni, tichimutengera chikafu, achibika achiguta, izvi nezvaano mapuno makuru kudai, nomabvembe makuru, wana rege ndokundonyopora chete. Inde ikweyo. Kani muradi. Apa zana choshunga tofanira kuibatira Pambudyira chaipo. Maiziya. Saka ngatimirire maiziya chitange chatsva. Tobva tazorova ataki. Maiziya, mayazinganidhedza. Munada kubhura kashwa mhanuyu. Ngatinonodai sodhedza. Bhera ngende dhoo maiziya. Tinopinda imomoka. Ndomutamidza kana demo rebhutsu. Atinonolaza pasi. Maiziya. Aiwa Oshomole, chimbozvinetsereko. Ngatindotaimire chete. Ipo tinopinda paika, tondobata karume kuti atakanyepa straight. Kuti Bridget chichadoda bakuona kumba kwedu, chitora akaite mukadzi wako. Chete that's all. Dhedza, kuti kangopinda imomo redi zinganetsi. Nanga kumafiriji maiziya. Takanonyundura poko yeshe nekakaswa mfiriji. Handi munozvikata muradha kuti vanhu vanodya pova. Wanojahumba nai. Aiwa humba yeti ngadisiye bashamwadi. Ngatipindeka muna iwe. Ndedza, ngatimbomirei. Izvo zvikutora kwatokitaka. Pakasova kutokisana maiziya. Saka panopera 10 minutes bye. Chine chanunduka maiziya. Toatanoti ataki. Maiziya atedza. Owo. Right. Ndakubatai. Ndimi mapedza madhadha angu kaimi. Bani yeyeyo. Iyo karege. Koma dzibaba ndimi. Ndati muri kuita muyadhi mangu katsukunya nemwana wako. Alright. Pesa apa ndanga ndiri kutoshayaka kuti madhadha angu ari kuperera kupi. Vakomanaka. Nhasi ndikuda kukurirangai zvakaomarara. Vakanhengo. Tangu yakuzo. Iwe. Shut up. Mbavha iyo. Manduwe. Musadandobaka muna imi. Chindotirekenyu tiende right. Mbavha. Vanhu vese mhanyai mbavha kuno. Ndatimbai vakomana. Kundisiya ndiri mupenyu, kundisiya ndiri kurarama. Chero wandisiya ndiri mupenyu. Oh no. Yesaya, nzikakati murangu. Ndiyandakati shukari serious maiziya. Auteki driving school kugeza maplace timu kana mchinge mazoraga. Kana chida legit driver's license repapo chairo maiziya. Chibate isusu. Auteki driving school maiziya. Tokuisa driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine mainstructors anogara kanota badness maiziya. Zokuti chibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zviya. Unenge uchiketa. Zokuti chingosvika uchingorodaiso. Wotonzibwa. Maofisi zedu ari padhuze maiziya. Muno maHarare CBD panamba 2 Robert Mugabe. Ofisi B2C maiziya. Uyai titaure. Kana kuti munongobva womva maiziya. Panamba zedu dzanenge paskirina zapo dzo maiziya. Kana makuuyaka. Zazokanga kuti road lulu maiziya. Kana kokopina. Tombotomvera. Namana.